wacho lepedi branching wana iwawawa izosunungura iwo bana bao ba golle uchiwadzidzisa henyu zvinodiwa munasendi karikesosesebakiwamotuyafuturai ke go ba golola haleluya iri kuweteredza nguva mukuru ataura mavasikati nai kuti pane basa riripo nyaya ndiri kuita panapa kune vakarwa hondo vaiti kana vachinge dzaputika pfuti dzaputika pfuti vakambodetserwa ceasefire vaizoenda kumakembi kwavo vagitiko kwachitamba kongoi nyaya itirwa ndeyekuti vakanganwe zvakazvichiitika haleluya saka ndinoda kuti muimbe mamamai minisa kuita kuti vanhu vakanganwe zvinhu zvataprofita panapa musange kutambira mwari wenyu kutambira mwari wenyu fara ukanganwe zvandazvada kukudzisa itumele ule vane matsenyero akola sei
Support. And make a shot. Oh, no, man. I see people, bro. Pane akadzirira here. Haleluya. Amen. Chisewesera ari parutivi rwako. Umudze kuti nguva yakaitarwa nemutungamiriri wesangano ndiyo yasvika. Chireka wako kuti chisefa. Chireka kudifurira. Ndakakuda kugamushira. Haleluya. Wasakubuza kuti wasvitwa here. Mwana wePhD anooneka nekurongeka. Mwana wa PhD pano ataka kuitulaganya. Inonzimira panzvimbo usacheuka. Ateva mosemo satela skashabuha. Wakuda kumhanyira kuropafadza. Hakotetewato tautamukeletowato yeu. Taura naye kusvika wasvika naye pano. Kuikela uko udatawatela Wobva wataurira mutungamiriri wesangano. Ndauya naye anondidzivisa mudambure abve pandiri. Vanolelo kuti asikakukoreletsa. Haleluya. Haleluya. Atiwe nemufaro nguva dziri dzose.